Takasungisa maid akange asina kana mhosva, asi zvakazoitika zuva randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochata kutonga kwaMwari kwakaoma. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi handitombozivi kuti ndotangira papi mukomanashi. Handina kumbogara ndakambofunga kuti nerimwe zuva ndingazonyora nyaya yangu yakadai. Handisi kutsvaka kuti munge muchindinzwira tsitsi. Honestly, maybe ndiri kuda kungobvisawo zvakasvibisa mwoyo wangu. Ndatadza kurara, but ndiri kukoniwa kurara kwacho. On social media, vanhu vazhinji vanozviita vanhu vari single, they pretend as if they live their happy lives. Chighost account chandashandisa kukunyorerai this confession mukoma dai kwanga kuri kunzi maikwanisa kuzosecha mukasangana nemamwe macomments the way that I comment kumapages kwemamwe maceleb vanhu vakachata, you would think kuti ininika ndiri kurarama the happiest life, but I'm just a lonely woman. Handina munhu wandiri kuti ndiri kunyatsokufambidzana naye permanently kunyange ndakurawo zvangu, but I feel like I deserve kuti ndige ndichivawo nemunyaradzi wangu. When it is night time wava kuda kurara manje ndopaunofila lonely. We were never meant to stay single, I guess. Sevanhu, we are meant to have families. Zita rangu ndinonzi Panashe. Rakange riri gore ra2003. Panguva iyoyo ndakange ndiine 26 years. Ndakange ndichitogadzirirawo kutoroorwa. Mhuri yedu yakange ichigara muBorodzil. Mari yainge iripo, zvinhu zvose zvaita kunge zviri kufamba zvakanaka. Ndakange ndichida kuroorwa nemukomana wangu uyo ainge achinzi Richard. Richard akange ari munhu ainge ari bo chaizvo. He had so much dignity zvekuti ainge akati hatingarari tose, kunyange ndakange ndakamuudza kuti ndakange ndisisiri mhandara. Akati no, hatisi kuzorara tose kusvika inini ndazokuroora. Baba vake vainge vatoriwo munhu akange aine mari dzake, munhu ainge achitozivikanwa nekuremekedzewa. Saka pazvinhu zvose in life I never thought kuti ndakange ndichazonyadziswa naRichard nevabereki vake zuva remuchato wangu, but life it happens mukoma. Saka takange tiine musikana wedu webasa uyo ainge achinzi Miriam. Miriam uyo ainge akashata as to compared to me. Ainge aine 21 years. I never saw Miriam as a threat to my marriage. Akange achiri mudiki zvake, akange achangobvawo kubva kumusha asingatauri, kunyange ukamutuka aingobuda zvake panze. Dzimwe nguva oenderera mberi nebasa rake, but ari panze. Honestly, handina kumbobvira ndakambofunga zvakawanda. Saka aingoshanda basa rake and airatidza kuva munhu ainge akavimbika, but nerimwe zuva handizivi kuti zvakaitika sei, but ndakangotanga kuona zvinhu differently. Saka Miriam uyu akange ava kudanana nemunin'ina waRichard. Zvingaita izvozvo kuti mukomana wangu wandazviwanira anobva kumhuri ine mari vaigarawo makare muBorodzil. Then Miriam, chimunhu chekumaruzeva chobva chauya chobva chada kutozviita amainini vangu. Ndakatanga kuona mamwe mamoves awo ainge ava kuita, and my mom vakazvionawo kuti ndo zvainge zvoitika. Miriam dzimwe nguva aibuda obva aifamba oenda kumba kwana Richard achinonoona Brandon. Brandon uyo akazogumisidzira ava kungogara ari pamba pedu nguva dzose. Akangewo achiri mukomana wechidiki, ainge achiri kuma early 20s. He was very friendly, playful type. Pakutanga ndaiti zviri normal. Brandon ndainge ndichida kuzomupa one of my best friend kuti ange achizoroorwawo naBrandon, but ndakabva ndachizovaona one day vakange vachitokisana. Ndakabwekana zvisingaiti. Saka pandakavaona vachikisana, Brandon akandiona maana kana kumboregedza kubata kwaainge akaita ruoko rwaMiriam. Handina kufadzwa nazvo. Ndakadzokera mumba ndakatsamwa. Manheru acho ndakaudza mama vangu. Mama
ndakavaudza vakabva vati handiti ndakakuudza kuti Miriam ihure, ndakakuudza kuti munhu uyu anogona kutokutorera kana murume wako nekuti ndakazviona kuti ihure. Zvino takabva tachizobatwa nemweya wakaipa. Takange tisingadi kuti Miriam angobva pamba pedu, taida kuti ange achizobva pamba pedu atosungwa. Handina kumbogara ndakaratidza Brandon kuti ndakange ndisingafari nezvaainge achiita naMiriam. Takatanga kuronga in secret. Amai vakati vanhu vakadai vanoda kuti vange vachingosungisiwa kuitira kuti azofa akavengwa naBrandon achinzi imbavha. Ndikati saka toite sei? Vakabva vati mari. Pakutanga ndakati mama, it is too much. No, that is too much. Vakange vachida kuti vange vachizoti vashaya mari yavo, then vobva vasungisa Miriam. Ndakamboramba ndikati hazviite mama, zvamuri kuda kuti munge muchizoita. But vakanditarisa vakati ewe, kana ukada kurelaxa unokwanisa kutosvika pakutotorerwa murume wako naye Miriam. Saka ndakazofunga nezvazvo, mwoyo wangu wainditi zviri wrong, asi ndakati I want to protect my lifestyle. Handidi kuti Brandon ange achizoroora Miriam. Already ndainge ndiine friend yangu Tafadzwa, uyo wandainge ndichida kuti ange achizodanana naBrandon, ainge ari kuBulawayo panguva yacho iyoyo. Ndakabva ndachizobvuma. Takaronga zuva ratainge tichifanira kuti tinge tichizoita uipi hwedu, ndokubva taisa mari mubhegi raMiriam, ainge ari ma-US dollars. Amai ndivo vakazviita zvavo. Iye Miriam haana kana chaakamboziva. Mushure mekunge vamutuma kumashops, vakati enda unotenga chingwa kumashops, ndokubva vachizosara vachizopinda murumu make. Vakange vamuudza kuti usati waenda ndoda kuti unge uchizosara watibikirawo tea. Saka vakange vatori nebonus mari yavainge vatomupa. Saka vakati vamuudza kuti nhasi it is your off day, unofanira kuti unge uchizoenda kumbonozorora, wospenda at least 4 days uri kumusha wozodzoka, usazononoka kudzoka. Akange achifara zvake Miriam zvisingaiti, asingazivi kuti tainge tatoita dhiri redu rekuti ange achizosungwa. Akazoti ava kuda kubuda, Brandon ainge atouya nemotikari yake auya kuzomukolekta so that ange achizonomusiya kuMbare. Mama vangu ndopavakabva vachizotanga kuita drama. Vakati mari yangu iripi? Vachibvunza ini vachita sekunge ndini ndainge ndavabira mari. Ndakabva ndati mama, why would I want to steal your money? Maybe someone else took it. Saka takabva tachizotanga kusecha. Mama vakabva vati varoda kusecha Miriam asati abuda. Mabhegi ake akange atori mulounge. Takatogara kana Richard ainge atosvikawo, pakange patoriwo nevanhu vakawanda. Saka vakatanga kusecha. Pakazovhurwa bhegi raMiriam, mari ndopa yakazowanikwa irimo. Miriam akatanga kuchema akati mama, handina kumbotora mari, ndapota handina kumbobvira ndakubirai mari. Ndirini pandakatanga kukushandirai ndikazotanga kukubirai mari nhasi here? Kwaingawani dzimwe mari dzandinombononga ndinouya ndichikupai. Mama vangu vakati saka mari yangu yapinda sei mubhegi rako? Ndakange ndichiziva kuti dhiri redu rainge raita. Brandon akashamisika nazvo ndokubva atobuda, asi achibuda akati this does not make sense at all. Saka mama vangu vakangoti uri kumudzivirira apa, you have already proposed imbavha, munhu uyu aikwanisa kuzotokubira. Akabuda zvake ndokubva aenda. Miriam akapfugama, please mama, handina mhosva, I still remember achidemba. Saka mama vangu vakafonera mapurisa, vakatofonera mupurisa ari munhu wekuziva Miriam ndokubva achizosungwa. Ndakamutarisa achibuda pamba, akange achichema, aititarisa achida kuti tinge tichitaura nemapurisa, but dhiri rainge ratorongwa. Zvakange zvisingachaiti zvino kuti tinge tichiita reverse deal. Handina kukwanisa kuramba ndakatarisana naye mumaziso that night, to tell you the truth. Nekuda kwehutsinye hwatainge takaita, handina kukwanisa kuti ndinge ndichirara zvakanaka, asi ndakazviti zvaitika zvatoendwa zvinopera, but hazvina kupera. Baba vaBrandon sezvo vakange vari munhu ainge aine mari, vaine influence,
hatina kuziva zvavakange vataurirana nevana vavo, because I think kuti dhiri redu mumaziso mevanhu zvakanyatsokuoneka kuti rainge riri dhiri that was coming from a place of jealousy. Saka kumba kwavo amene kuti sei vakazosvika pakuita decision yavakatora yekubhadhara lawyer, vakabhadhara lawyer isu tisina kana chatainge tichimboziva. Richard nekundida kwaainge achiita haana kana kumbogara akati bufu kundiudza kuti ndo zvavainge vakadiscussa kumba kwavo, vakabhadhara malawyer kuitira kuti Miriam ange achizobuda mujeri. Havana kungobhadhara lawyer chete, vakabva vachizotsvaka private investigator. Vakange vasingazvitendi kuti Miriam yainge iri mbavha. Turned out later on kuti Brandon paakatanga kudanana naMiriam akatomboisa mari muhandbag yaMiriam the day Miriam akarara kumba kwavo vana Brandon. Ava kubuda ndopaakabva achizoona kuti mubhegi make makange muine bundle rema US dollars, ndokubva angoriburitsa akaridzosera mudrowa maainge amboiona mari iyoyo. So isusu tichizoita madhiri edu, they had already tested Miriam, vakaona kuti Miriam yakange isiri mbavha. Miriam uyu in the meantime akange atori mujeri, akagara mujeri for 4 months. Amai vaMiriam vakauya vakademba vakakumbira mama vangu kuti vange vachiita drop the charges, but takange tichitofara because mazuva emuchato ainge atoswedera. Inini meanwhile ndaigadzirira muchato wangu, saka ndakange ndiine friend yangu aifanira kuti anga achizoperekedza pamuchato wangu. Magi ndiye wandaiudza zvose. Margaret uyu ndakazomuudza ndakati, nai Margaret, unofungidzira kuti zvandakaita ndakatadza here? Because ndainge ndava kunzwa kuremerwa mumwoyo mangu nekuziva kuti tainge tasungisa Miriam asina zvake mhosva. Saka Margaret akati kwandiri, panache sometimes unofanira kuti unge uchiita zvakaipa kuzvidzivirira kubva kune vamwe vanhu vanenge vachida kupinda muupenyu hwako. Saka ndakatofarawo paakandiudza izvozvo kuti pane munhu ari kunditsigira. Depression yandainge ndiinayo ikatomboita sekunge yainge yapera. Handina kuziva kuti Magi ainge ava kutoshandiswawo. Aishandiswa, akange achitora information achiendesa information kuna Richard. Mukoma, everything zvandaimuudza akange achiudza Richard. Sezvisinei, kana waita chinhu chakaipa, zvinhu zvakaipa zvinoramba zvichingokutevera. The guy akandibreak virginity yangu came back, ainge akamboenda kuCanada. Saka paakadzoka akabva achizoti kwandiri, ndiri kungoda one last time ndobva ndakanganwa nezvako. Ndakabvunza Magi uyu akazosvika pakuzotoroorwa naRichard. Magi akandipfurira akandiudza kuti iwe hazvina kana basa, enda, handiti ndiye munhu wawakatanga naye here, mumaziso maMwari ndiye anenge ari murume wako wechokwadi. So I went and I slept ne-ex-boyfriend yangu. Zvese izvi zvichiitika ndakange ndichitorwa mapictures, maphotos aya ekudhara naprivate investigator pandakaenda ndikanorara kumba kwe-ex-boyfriend yangu. Tikazobuda geti takaagana, mapictures ose iwawo. Zvinhu izvi zvakazobuda musi wemuchato. Dhii remuchato rakati rasvika, mukoma, ndakatorova gauni, ndakatochena, hama neshamwari dzakazara. But pakange paine vamwe vanhu vandakange ndisingazivi, because this was supposed to be a private thing. We used to go to church hombe chaiyo yandisingadi kutaura nezita, but it was only by invite. Handina kunge ndakaziva kuti vamwe vanhu vainge varipo vainge vari vanani. Ndakangoti ameno kuti vakainvitwa maybe ehama dzana Richard. That is what I told myself. Everything looked perfect. Ndakamira paaltar na Richard. Pastor vakabva vatanga vakati kana paine munhu asingadi kuti muchato uyu unge uchienderera mberi ngaataure iko zvino kana kuti ngaazonyarara forever. Saka mumwoyo mangu ndakati hakuna munhu angambonzi angasimuka achida kudzivisa. Suddenly ndopatakaona movement muvanhu. Hama dzaRichard, ndikangoti about 50% yehama dzaRichard dzakabva dzachizosimuka, vakabva vati ivo vakange vasingadi kuti muchato unge uchienderera
kumberi. Ndakanzwa dzungu mukoma ndikagara pasi. I could not understand kuti what was going on. Saka umwe muzukuru waRichard vakange vachigarawo muBorodale ndiye akauya neenvelope. Ndikashaya kuti muenvelope imomo makange muinei. Saka paakaburitsa mapictures ndakabva ndatocollapsa same time. Handina hangu kufenta, but ndakanzwa ndisisina kana simba, because I then recognized imba yaNaPaul. Ndakaona jurawo in one of the photos iro rakadonha pasi. Ndikatoziva kutoti pane munhu ainge akanditora mapictures zuva randakaenda ndikanorara kumba kwaNaPaul, the guy who broke my virginity. Akati one last time baby. Ndikaenda kumba kwavo mushure mekunge Magi andipfurira. Uye zvekare chimwe chakandishamisa ndechekuti Magi akazongoti kwainge kwaitika emergency kumba kwavo, saka akange asingachakwanisi kuva best girl wangu. That snake, that evil satanic snake, aizviziva kuti naRichard vainge vatoronga kuti vange vachizotanga kudanana. Mukomanashi ndo apo Richard paakati kana zvakadai handikwanise kuti ndinge ndichichata newe, tarirawo uone, you've been cheating on me. Mukoma ndakanamata kuti Mwari kana zvaibvira dai mangouraya maenemies angu ose, koiko kunyadzisa kwandainge ndaita vabereki vangu nehama nemamwe mafriends nekubasa kwadhedhi vangu vainge varipo. Saka ndichiripo pakuchema kudaro, madhoo ndopaakabva achizongovhurwa. Ndokubva ndaona munhu akapinda. Pakutanga handina kuziva kuti ndiani. Ndakatanga kuchema ndichifungidzira kuti ndeumwewo musikana ainge auya kuzochata naRichard, but then ndopandakabva ndachizoona Miriam. Like seriously, Miriam ainge akatopfeka gown rewhite, not like a maid, asi semunhu ainge atouyawo kuzotochata. Ndakanzwa kupindwa nechando. Akafamba slowly down the aisle. Behind him there was Brandon. Mukoma ndakaseka, kuseka chaiko chaiko ndichichema. Saka ndipo apo pavakabva vachizouya, Miriam akasvika pafront, akangonditarisa kana kumbondimhoresa. She was pretty nervous because ndaitoona kutoti maoko ake aita kubvunda. Saka pastor vakabva vatoenderera mberi nechirongwa because Richard already akange atobuda mubuilding ainge atoenda. Akangondisiya ndichingochema. Ndakazotorwa namama vangu nehanzvadzi yangu ndokubva tabudawo tikadzokera kumba. Saka ndakazozviziva mushure mekunge room yambonyararidzwa, lawyer achitaura evidence uye zvekare private investigator akatsanangura zvose zvakaitika. Magi ndiye ainge anditengesa apa akange asipo pagraundi. Ndakasvika pakubuda Miriam achitochata naBrandon, sekutamba sekuseka, and they were being supported by the relatives. Zvimwe zvevanhu zviya zvandainge ndamboona zvakange zvirimo muhall umo matainge tichifanira kuchatira, zvakange zviri zvemarelatives zvekumusha. Ndokusaka zvainge zvakasauka ndichitadza kuziva kuti zvivanhu izvi zvamboinvitwa nani panapa pavenue pangu. So that is how they got married. Ndakaedza mukomanashi kuti ndinge ndichitaura naRichard ndichimukumbira ruregerero, ndichimuudza kuti zvainge zvakaitika ndainge ndisingazombofi ndakazvipama zvekare, but kana munhu atoti no anenge atoti no. Pandakazozviziva kuti Magi akange ava kudanana naRichard, ndakasvika pakuenda kumba kwavo kuBulawayo ndikanotukana naamai vake. Magi uyu mama vake vainge vakarambana nababa vake, but vaimbopota vachiuya vachizombogarapo pamba muBorodale zvekare. Ndakatevera ikoko ndichifungidzira kuti Magi ndainge ndichazosangana naye muBulawayo. It was because of pain. Ndakadhiraivha motikari ndichingochema, ndikatopotsa ndaita accident from Harare to Bulawayo, ndikasvika ndikavatuka ndikadzoka zvekare angu kumba. Kubva ipapo life yangu angori marara. Until now handina kuzombokwanisa kuzombopinda murelationship iri serious. Chinongoitika ndechekuti kungodana nawo zvemujolo, kungorara nawo nevarume, unenge uchingosakadziwa mukoma. I only had one child
ende mwana wangu musikana uyu ndakatomuzvara nebest friend yababa vangu, ndokusaka ndichiita sekunge ndisingazivi kuti baba vake ndiani, because ndinotonzwa kutonyara nekuda kwezvandakaita nebest friend yababa vangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi of course ndinorarama kalife karipo, but hanzi ndiri lonely, hanzi I'm very lonely. Zvakangooma hazvo veduwe. Zvimwe kuda vahanzvadzi kana mukambomira kunwa doro, because vanoratidza kuti munhu wemafaro, kunyange pavakatumidzira mapictures vachiti nditsvakireiwo murume wandinokwanisa kufambidzana naye. Mapictures ose avakatumidzira vakange vari kumafaro. Saka vahanzvadzi, sezvandakakuudzai kuti chimboitai cutback, because mukangogara muri munhu anongonwa doro nguva dzose muchienda kuma-outings nevarume vakasiyana siyana, you cannot find your soulmate. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana paine munhu achazonzwawo nyaya yangu, ziva kuti godo paradza futi newe iwewe. Bitterness will kill you. Pride inouraya. Ende hanzi zivai kuti pane zvose zvamunoita kuna Mwari vanenge vari kudenga, vanenge vachiona zvose zvamunenge muchiita. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Nawo maconfessions. Iniwo ndiri mugari wemuUK, ndiri munhu ava nemakore ndiri kunoku. Mhuri yangu yandakaita kunoku kuUK, vana vangu kutaura kudai vakatorara, but havatozvizivi kuti inini handirare. Pane zvakaitika patakange tichiri kuZimbabwe zvandakatakura mumwoyo mangu. Dzimwe nguva ndinonzwa kutsikirirwa pachipfuva, spiritual warfare chaiyo, zvekuti ndinogumisidzira ndisingachagoni kufema. Ndine dambudziko rehigh blood pressure. Secret yaamai vangu. Inini ndinonzi Gertrude, ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 56 years ekuberekwa. Zvivi zvedu zvinoteverera ndevana vedu. Ndakauya kunoku kuUK kare kare. Zvimwe zvakandiunza kunoku kwainge kuri kutotiza zvimwe zvakaitika tiri kumusha. Amai vangu vakange vachiri vapenyu, ndo vakatoita kuti tinge tichizoya kunoku kuUK, vakandibatsira kurelocatawo nemurume wangu. Takange tichiri couple yainge ichiri diki. Vana ndakazotozvara mwana wangu wekutanga ndava kunoku. Saka nyaya iyi yakaitika kudhara before 2014, but 2014 ndiyo yakazochinja zvose. Ndakange ndiina stepdad vangu avo vainge vachinzi Moses. Vainge vari munhu ainge ari right chaizvo, munhu ainge aine mari dzake. Vakange vatori nenyembe, vakange vari musoja, munhu ainge akazvinyararira vachingozvigarira zvavo pamba. But dambudziko rakange riri pavari nderekuti vaida vanhukadzi. Vakadanana nevakadzi vakawanda before meeting my mother. Vakazoisirwa mupfuwira namama vangu. Ndo zvakaita kuti mama vange vachizova ivo vainge vatova paground nekuda kwekuti vakashandisa mishonga yavo. Saka stepdad vangu ava vakange vaine land yavo muchishawasha. Takange tichigara kumasuburbs, but vainge vaine land yainge yakakura yavainge vakatenga. Saka land iyi yakange yakanaka. Vakange vachida kuzoita madevelopments, but amai vangu sezvo she was not married, vakange vasina mwana zvekare nastepdad vangu, ende ivo vainge vachida kuti vange vachizovapo pamatitle deeds. Saka vaiti vainetsana nekuda kwenyaya iyoyo, vachinzi chitanga wandiitira mwana ndokuisa pamatitle deeds, but vainge vasingadi. Saka mama vangu vakange vari munhu uyo akange achingogara ari mun'anga nguva dzose, because zvekuita small house ndo kwainge kuri kudya kwavo, kurarama kwavo amai. Taimuvha from one house to another, and mama vangu vakange vasingazeze kuti mukufamba kana vakanzi vatizira murume
vaitizira nevana vavo. Taingofamba namama vedu tiri vatatu kudaro. Saka mama vangu ivo vaitoziva baba vedu. Baba vedu vainge vachinzi Lucas. Saka dzimwe nguva vaitoti kana vava neumwe murume, dhedhi vedu chaivo Lucas vaitouya pamba ipapo patinenge tava kugara, vachizotosika bonde namama kutombogara nesu, kana kuri kunzi murume wacho anenge ari munhu anenge asingagari pamba sezvainge zvichiitwa nastepdad, kuti dzimwe nguva vaikwanisa kutora nguva vasipo pamba. Saka ndaingofungidzirawo kuti zviri normal zvaitwa namama vangu, moving from one man to another, but zvandakange ndakura ndakatanga kuona kuti zvakange zvisiri zvinhu zvainge zvakamira zvakanaka. Pane rimwe zuva ndakange ndichiri teenager, ndakanzwa mama vangu vachikakavadzana nastepdad. Stepdad vakati, ndinokuremekedza chaizvo asi zvamuri kuita mama hazvina kunaka. Saka nekuda kwekuti mama vangu vaizvitemba, vaitopindura rafu. Saka Lucas akange ava kutozivikanwa. Ndakarohwa nehana apo ndakanzwa stepdad vangu vachiti vainge vachizviziva kuti Lucas ari kugara achisvika mumba mavo. Mama vangu vakatotanga kutopindura nehasha. Kubva ipapo stepdad vangu vakatanga kurwara zvakange zvisinganzwisisiki. I think vakange vagadzirwa namama vangu. Saka tava muna 2014 ndipo apo pavakazongozvisungirira mushure mekunge vabata mama vangu vakatorara nababa vangu chaivo chaivo, vakabva vachizozvisungirira. Zvavakaita mukoma ndezvekudai, pavakasvika pamba patainge tichigara, vachibva vachizoona kuti ndo zvainge zviri paground, havana kuda kunetsana namama vangu. Mama havanawo kuda kuvatevera stepdad, vakangobuda vachidhiraivha motikari yavo. Vakatosangana neni pagedhi vakangoti, yesi mwanangu, ndokubva vatongodhiraivha motikari yavo vachienda. Handina kunge ndakaziva kuti pakange paine zvainge zvabva mukuitika. Saka vakabva vachizodhiraivha motikari yavo vakananga kuChishawasha Hills, uko kwavainge vakabva mukutenga land yavo. Vasvika kumukoma ndipo apo pavakabva vachizonwa mushonga wemakonzo. First ndokubva vachizozvisungirira, vakabva vachizowanikwa vakange vari musango, because pavainge vakatenga land pakange pachiri nezisango, miti yakange isina kugoborwa. Mama vakazongotevera. Mama vanoti vakavaona vachiri vakazvisungirira mumuti, but ipapo mukoma hapanzwisisiki, because mama semunhukadzi vakaita zvivindi zvekucheka tambo iyo yainge yashandiswa nastepdad kuzvisungirira. Nai mukoma, zviriko here nyaya ndakaudzwa namama vangu, kana kuti ivo vakatoita zvavo dhiri nadhedhi vangu vakaenda vakanouraya, vakabva vauraya stepdad vangu? Ndo zvakaitika. Mushure mekunge taziviswawo kuti ndo zvainge zvaitika, mama vangu vakabva vachizohaya matraki maviri ainge ari maUD, vakatanga kututa property yose. Mumba maigara muine safe yaigara ine mari, because stepdad vangu vaita madhiri enyanga dzezvipembere. I think kuti panguva iyoyo makange muine nyanga dzezvipembere kuda zvainge zviri 3 or 4, I can't remember. Zvose izvi zvikalodwa ndokubva tatanga kugara somewhere else, kana kurufu mama havana kumboenda. Nekuda kwekuti mama vangu vaizivana nevanhu vakawanda, kucancel mapepa eland iyoyo akasvika pakuchinjwa. Hama dzemufi dzastepdad nemudzimai vakati vachifambira nyaya yacho, pavakaenda kucourt, mapepa paakabuda, akabuda iwo achiti the next of kin vakange vari mama vangu. Saka land belonged to my mother. Saka pakabuda decision iyoyo mukoma, iniwo ndakatoshamisika nazvo, because I knew what used to happen between mama nastepdad vangu, kuti vaigara vachingonetsana. Saka ndakangoti zvimwe kuda sevanhu vakuru vanenge vakasvika pakuzonzwisisana. So after stepdad vabva mukuvigwa, takatombogara kuda about 2 or 3 months
because mama vangu vakange vava nemari, vakabatsirwa nadhadhi vangu kutengesa nyanga dzezvipembere, vakatanga kutenga dzimba uye zvekare vakatanga kuita cattle breeding. Mama vangu vakati vakange vava kuda kuti tinge tichidzidza kuboarding school, then she enrolled all of us in different boarding schools, but takangoita mwedzi tiri kuboarding, mama vakatouya kuzototitora. What I did not know at that time was that pakange pava nezvakange zvava kuitika. Mama vangu vainge vava kutoona chipoko chastepdad, saka vainge vava kutya kugara vari vega mumba. Saka pavakauya kuzotitora that very same night, ndakange ndakarara murumu yangu. Ndopandakanzwa munhu akange achifamba mupassage. Ndakati ameno kuti ndiani, maybe it is mom, maybe nema boyfriends avo, but munhu uyu kufamba kwaainge achiita, aiti achifamba pasi paita kuti di, kuti di, kuti shu, kuti shu, kuita sekunge munhu aifamba achikweva chimwe chinhu. Saka ndakamuka, ndakange ndiri mwana akange asingatyi. Kana usiku panze ndaikwanisa kubuda panze kuti ndige ndichicheka kuti what is going on. Ipapo ndakavhura dhoo zvishoma, handina kana munhu wandakaona, but ndakanzwa kamwe kamhepo kakabva kapinda muspare bedroom mangu. Ndakabva ndadzokera ndikanorara zvangu pamubhedha. Ndichangotanga kubatwa nehope, ndopandakanzwa voice remunhu aitaura achiita zvekuzevezera, but achiratidza kuti ari kurwadziwa. Ndakanzwa ndichidaidzwa kuti Gertrude, Gertrude. Ndakamuka ndikagara, hana yangu yakange ichirova, ndikati ndiani? There was silence. The next day ndakabva ndaudza mama vangu vakandibvunza, vachindibvunzisa kuti uneshuwa kuti wakanzwa munhu achikudaidza here? Ndikati mam. Vakati ndichafamba. Handina kunge ndakaziva kuti kufamba zvinoreva kuti kudii, since I was still very young. Mama vangu vainge vatova west, munguva vaingoscreama masikati. Pamba takange tava kutogara nevamwe amainini, because mama vangu zvinhu izvi pazvakaramba zvichiitika, sevana hatina kunge tava kuziva kuti amai vainge vava kutopenga, vainge vava kutofamba vachitaura vega. Dzimwe nguva vaifamba vachiseka vega, dzimwe nguva vaingotanga kungochema, kubuditsa misodzi vachichema, vachizvirovera pasi. Vakatanga kuhedha madziro kusvika vachizoendeswa kuchipatara. Vaendeswa kuchipatara havana kudzoka nekukatsika, nekuti madoctors ndopa vakaona kuti munhu uyu ava kutorasika njere. Saka chipoko chastepdad ndicho chainge chava kuvapengesa, uye zvekare ngozi yakange yatomuka mumhuri. Saka mama vangu vakazorikavha. Mushure mekunge mama varikavha, vakaenda kune imwe n'anga, ndokubva tachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Mushure mekunge tauya kuno, mama vangu vakazoshaika, but amai vakafa vachipenga, ndokubva tachizosara. Saka land yakabva yatongopindawo mumaoko edu sevana. Saka takabva tachizotengesa land. Land ndichiitengesa, ndakange ndichitozviziva kuti land iyi, it did not belong to my mother, it had its own rightful owners, but panenge paine mari panonetsa mukoma. Ndakaita sarudzo yekuti tinge tichitengesa land even though it did not belong to us. Ndaita sarudzo yekutengesa land, ndakatombodzoka kuZim, then tikafamba kwava kutoenda kumalawyers, tikaenda kukoti. Ndakashandisawo mari yakati one day, because ndainge ndichirwa nemukadzi wastepdad. Saka ipapo ndakakwanisa kuina case, because court inongoshanda nemazita anenge akanyorwa pamatitle deeds, zvekuzoti ningi ndiningi vanenge vasina basa nazvo. Saka mushure mekunge tawina, ndakati it was a chapter that was closed. Ndaitoda kutouya kunoku so that I can rest and continue with my life. Munhu wekutanga akatenga land iyoyo, akatanga kuita development within months. Kumugodi kwake kwakasvika pakuvharwa negovernment, because magorokoza ainge ava kufa zvisingaiti. Business rake rikabva radonha. Akatengeserawo umwe munhu wepiri, akatenga
same story, uye zvekare pakazotengeserwa munhu wetatu. Saka this land it has been sitting idle. Muridzi akazotenga stendi wetatu akasvika pakufa asina kana kumboita any development at all. Saka land iyi yakangogara zvayo ine hangu mari mukomanashe kuti ndinganzi ndingatenga land iyoyo kubva kumunhu wekupedzisira akatengeserwa land handina. Sezvamunoziva kuti land muZimbabwe yava kudhura, especially kuna Shawasha Hills haichatengeke, it is very expensive. Hakuna kwandinokwanisa kuti ndinge ndichiwana mari iyoyo because dzimwe pfungwa dzakambondibata dzainge dziri pfungwa dzekuti ndinge ndichitenga kana ndatenga land then ndobva ndaidzosera kuvaridzi vayo, but I can't promise to do such a thing because mukoma ndingamawana kupi millions. As you know kuti muZimbabwe they don't value US dollar zvekutodaro. Saka ndakambobvunza kuti prices zvakamira sei. Ndikaona kuti it is better ndingourawa hangu kana kuri kunzi chipoko chichauya kuzondiuraya hazvina hazvo basa, hakuna kwandinokwanisa kuiwana. I cannot borrow money from the bank kuti nditenge land yandichazongopa vamwe vanhu. No, that one can't do. Mukomana chichandiunza pano, it's not like ndabatwa nemweya repentance. Mukoma ndinoda kuti ndinge ndichikuudzai zvamunofanira kuti munge muchizoudza kune vamwe varume variko kunze uko. In life usafa wakavimba nesmall house. Small house inopinda muupenyu hwako wagara utori nezvinhu zvako. Anoita sekunge anenge achikuda but anozoita zvinhu zvinokuparadzira upfumi hwako. A small house will only look after her own children. Amai vangu vakaita zvinhu zvakaipa, anoziva zvimwe kuda vakaisira vari ivo mushonga wacho wemakonzo stepdad, vakaenda vakanovasungirira mumuti kuti zvinge zvichiita sekunge vainge vazvisungirira, but mama kumagumo kwavo vakapedzisira vava kupenga, vakafa vasina rugare. Uye zvekare stepdad nekuda vanhukadzi sterek vakafa neimwe nzira yainge ichitorwadza. Kunyangwe tigere zvakanaka mukoma, but kungoziva kuti land yamakatengesa yainge iri land ingadai yakazosiyirwa umwe mwana zvimwe kuda ari kutotambudzika nemhuri yake ari kwaari. Saka kana uri murume ibva muvanhukadzi kana uchida kuchengetedza nhaka nepfuma yako. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu anzi zita ndinonzi Gertrude. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Anzi handina kuuya pano nekuti ndakabatwa the spirit of anzi repentance, asi ndoda kungopa yambiro kune vamwe vanhurume kuti usafa wakavimba small house kana girlfriends kana wava nemari. Chingoita zvemukadzi wako kuchengetedza pfuma. Munobvumirana nazvo here kana kuti kwete? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi mukomana shimuri sei zvenyu? Please post my story makavigo chitupa changu. Inini zita ndinoitwa Godfrey, ndine makore 43 years, ndigere muno mu Cape Town pari zvino, asi kumusha kwedu kugokwe. Upenyu hwangu ndokwa wakatangira kuoma ikoko kusvika ndichizoya kunoku mumhuri makange muine dambudziko rekuti vanhu vaigara vachingoroyana kugadzirana. Hakuna munhu ainge achishuvira kuti umwewo munhu ange achizova neupenyu hwakanaka. Kana uchibva mudzinza rine vanhu vanotonzwa mweya wegodo kana kuri kunzi ukakwanisa kutora kana chitupa chaicho what more license. Nditori nedzimwe hama dzakatofa mushure mekunge vakwanisa kutora malicense. True story. Saka ndakabva ndachizoya hangu muCape Town. Ndauya muno muCape Town ndo pandakaona kuti upenyu hwakaoma, zvinhu hazvisi kana kumbofamba. Saka ndakambogara kumusha ndichizama kuita mapiece job after ndapedza zvidzidzo zvangu kusekondary school, but ndainge ndichingoshandisirwa mahara. Pane rimwe zuva shamwari yangu uyo akati kwandiri,
Godfrey handi South Africa pane munhu wandakataura naye weukama ari muCape Town. Saka takazorova madouble up edu kusvika tichizouya kunoku kuCape Town. Tauya kunoku kuCape Town zvinhu zvainge zvakaoma mukoma tichishanda mumapurazi. Saka mabasa andaibata econstruction, kushanda mumakawashi, chero chinenge chamuka inyama, but mari yataingobatawo yaingovawo mari yekuti tinge tichingochengetawo mhuri, but pasina kana progress in life. Saka mazuva akati afamba, mhuri yangu womudzimai auya kunoku, tava kutoraramawo kalife kari nani, tiri kubatsirana nemasalary paya. Saka ndakazotanga kungotevedzerawo zvinoitika paTikTok makore mashoma adarika awo. Ndopandakaona kuti paTikTok pane vamwe vanhu vanoita zvekuprofita, kana kuFacebook kune vamwe vanhu vanongoisa zviprofita zvinenge zviri random, kuti munhu anongotaura zvaataura but zviri random, zvekuti chiprofita ichocho chinogona kuzongoitika kana kusaitika. Yavanoti fembera mukuprofita zvinhu zvinenge zvisiri specific. Saka izvi zvinhu zvandakakasika kubata ndichiverenga zviprofita zvinonyorwa nevamwe vanhu kuti but hatingati kuprofita kufembera, like kana zvikaitika vanhu vozongoti gore rakati muprofita akambotaura nezvazvo, just throwing words into the air. Saka ndakaona kuti vanhu vanokwanisa kutoita mari pasocial media uchingoita fembera. Saka ndo pandakabva ndachizoregister account yangu in secret, ndisingadi kuti mudzimai ange achizviziva. Izvi hazvina kuitika nezuva rimwe chete kuti ndige ndichizonzi ndawana mafollowing andiinawo pari zvinozvi. Zvakanditorera makore, sezvandakuudzai kuti pandakajoinawo iyo TikTok yacho ndakange ndisingatozivi kuti ndoda kumboita nezvei paTikTok pacho, kusvika ndichizova nevanhu vainge vava kutondifollowa vachitolikewo mavideos angu ezviprofita zvandainge ndichiita, kutaura, kuexplaina zvimwe zvinhu zvinoitika, kana kuri kunzokarota hope, kudzidudzira, ndo zvandainge ndichiita izvozvo. Saka ndakazotanga kunzwa kuti kana ukaita malive vanhu vanokwanisa kutokupa masters pamalive paya. Saka ndakabva ndachizoita live ndikatanga kutoprofita, but kuprofita kwandainge ndichiita sezvandakuudzai, semunhu akanyanyisa kustarta social media nemamwe maprofita ndisingadi kutaura nemazita avo, but vanongokanda zviprofita zviri random muvanhu. Saka iwewe unozongoona zvikuitawo nezviprofita zvacho izvozvo, whether chinenge chiri chiprofita chechokwadi kana kuti it is just a random prophecy. Saka ndakange ndichitoziva pekutobata, kuziva kuti kana ukataura chakati chinogona kuita sekunge chiprofita chechokwadi. Saka ndakatanga kufembera ndiripo palive ipapo, ndikati pane munhu pano ane dambudziko nekuda kwerelationship. Vanhu vakatotanga kutokomenta, ndini prophet, ndini. Ndikati ndiri kuona murume ane dark complexion. Handiti mukoma muri kuona kuti randomness yacho. Ndikati ndiri kuona munhu ane dark complexion. Vazhinji vedu vekuZimbabwe, vazhinji takatongozvarwa tiine dark complexion. Saka the majority inenge iri palife unogona kuona kuti vazhinji vanenge varipo varume vanenge vaine dark skin complexion. Saka kana ukati ndiri kuona pano paine murume ane dark complexion, vanhu vanobva vatofungidzira kutoti chinenge chitori chiprofita chechokwadi. Vanhu vakatoti ndini ndiri pano ndiri kunetsekana mumarelationships angu, inoti kana mukadzi akandida ndikazama kumuchengeta anozosvika pakutondichita, kutondishainira. Ndakatoshamisika kutoti zviri kutoshanda, ndikaramba ndichingotaura zvangu. Ndikati ndiri kuona kuti pane munhu akavharirwa mikova kuti asakwanisa kuita mari. Vanhu vachichema mucomment section. Ndakasvika pakuvhara live paya, ndikatoshamisika kuti kondazvigonawo sei. Next day ndikadzokorora, vanhu vachinditumidzira mamessages, prophet ndibatsirei, ndiri kurwara, murume wangu ari kundichita, handisi kuziva kuti ari kundichita nani, ndichingoita fembera. Dzimwe nguva
kungoti ndiri kuona munhu ari kushungurudzika ende munhu wose kuti anenge ari pakushungurudzika kana wakauya kuzoshava munyika yevatorwa. Saka vanhu vakawanda vakatanga kundifollowa, vanhu vanoita zvekumasowe. Saka mudzimai wangu paakazozviona kuti ndatova nezi huge following, akati kwandiri, nhai baba, ko sei musiri kungobhadharisa vanhu? Ndikati kubhadharisa vanhu sei? Akati handiti tava nemukuru, vamwe vanenge vachida kubhadhara vanongotiitira kana waicode kana kungotiisira mumukuru. Ndikati it is a good idea. Ndo patakatanga kuita zvekubhadharisa vanhu anenge achida kuprofitiwa. Ndinomubvunza kuti une mukuru here? Vazhinji vane mikuru, then wotobva watongodeposita mari mumukuru. Saka ndakatoona kutoti zvinhu zvakabva zvatongochinja life yangu, ende tava kutogarawo kumaseburbs kutosvika pakutotenga motikari yekuti kana ndikatopostawo ndichitoimba mavhesi ekuchechi, vanhu vachindoona ndichitofamba nezimotikari rangu rinoratidza kuva riri zimotikari rinodhura kudaro. The more that you seem like a rich person on social media, the more people follow you, because vanhu vanotongoda zvinhu zvinenge zvakarongeka, zvinoratidzika sekunge zvinenge zvine kaumbinga mukati. Saka mukoma, pane zvose izvi zvandiri kuita ndiri kungorova fembera. Handizivi kuti magumo azvo zvichazoguma zvaita sei, but mukoma, vanhu vakawanda out there, they just want to be prophesized on. Haisi mhosva yangu, kunyangwe ini ndikasavapa maprophecies. I bet you mukoma kuti kana ndikati handichade kuita zvemaprophecies, mangwana chaiye panotomuka patova neumwe muprofita anenge achingozviita zvekuprofesaya on TikTok. Kwandisiri kunyatsokukwanisa kugaina ground kuFacebook, but kuTikTok aiwa ndinopedzera mukoma Nash. Ndine mamwe mafollowers akatowanda, and the majority yemafollowers angu vanhu vari munomu muSouth Africa. Saka I can safely predict kuti vanenge vachida chii pazviprofita zvandinenge ndichivapa. When you post my story muzongondizivisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi handisati ndagena ground zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vamwe vedu pasocial media tiri kungofembera tichiti tiri maprofita. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndakakwidza chipoko from Gweru to Harare. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Inini zita rangu ndinoitwa Gift. Ndiri murume, ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndinoitawo zvemishika nemotikari yangu Toyota Wish. Saka ndinorova Gweru, Harare, Kwekwe, chero route inenge yangobuda mari panguva iyoyo. Saka ndo upenyu hwacho, handiti tiri kuhasela. Saka izvi zvakaitika wakange uri musi wa22 December ye 2025, zuva randisingakanganwi. Ndakabva kuGweru ndakange ari masikati around 3 p.m. ndainge ndakangotakurawo vanhu vangu. Saka vanhu vakakasika kungoita drop off. Saka mumwe mukadzi akange aine mabhegi ake, mukadzi uyu akabva ati sezvo iye akange aine zvinhu zvakawanda and aitya kuti kana ndikakwidza vanhu vakawanda aikwanisa kuzobirwa zvinhu zvake, akandibhadhara. Akabva ati anokwanisa kundibhadhara as car hiring. Mukadzi uyu ainge akachena, aita sekunge munhu ari kutoenda kupati, but ndakamutarisa aita sekunge munhu anoita zvemanjuzu, because hembe dzake dzaipenya. Kana iye wacho akange ari mutsvuku, mapfekero ake ainge akaita aingopa manjuzu vibes, aita sekunge munhu ari kuenda kana kumuchato kana kupati. Saka takazotanga kufamba tose tichitongotaura zvedu paya. Akabva andiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizomusiya muCBD, but ndichitarisa time ndakaona sekunge mukadzi uyu nezvinhu zvose zvaainge ainazvo, zvaainge achitaura kuti munozongondisiya muHarare muCBD,
aikwanisa kuzobirwa. Saka ndakati kana tasvika muHarare, I was going to try to convince him kuti azviite kuti ndinge ndichikusiya pakati petown, chingowedzera mari ndonokusiya kwacho kwauri kuda kuenda. Saka takazoti tava muHarare mukoma. Pandakazotarisa ndichangopinda muHarare muCBD, ndakatarisa kumashure kwaainge akagara ndokubva ndaona kuti mumotikari makange musisina munhu. Mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika, I thought kuti maybe ndainge ndakanganisa kuona. Ndakamisa motikari yangu ndokubva ndavhura boot because I expected kuti ndinge ndichizoona masuitcase ake nedzimwe hembe dzainge dziri mumaplastic bag, zvinhu zvandainge ndaloda pandakamukwidza, but to my surprise handina kuona muboot muine anything. Chinhu chandakangoona makange muine 2 liters yemafuta yakanga yatokanganikwawo neumwewo mukadzi. Ndakatarisa mari, ndikaverenga mari yangu, ndikaona kuti mari yangu yainge yakakwana sekubhadhara kwaainge andiita paakahaya achita ruda kahayaring, hadi kuti tinge tichifamba noumwe munhu. Ndakasvika pamba ndikaratidza mukadzi wangu mari, ndikamuudza zvose zvainge zvaitika. Mukadzi akatora mari iya yose ndokubva aikanda musauti achitya kuti zvimwe kuda yaikwanisa kuzochinja chikaita chidhoma. Kusvika pari nhasi zvinhuwo zvinotondinetsa kuti ko sei ndakasangana nemunhu wandakapika up akatondibhadhara ende tikatotravela tiri tose ndichinopinda muHarare ndokubva atongonyangarika mukadzi iyeye. Saka kusvika pari nhasi zvinotongondishamisa. Handizivi kuti aiva ngirozi here yakangondipawo mari yeChristmas kana kuti chainge chiri chipoko. Muri yeZimbabwe ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunziwo ndo route yaunofamba kana ukambokwidzawo munhu akabva angonyangarika mumotikari, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwa Ruben uye ndine makore 45 years. Ndakabvawo kuZimbabwe kudhara ikoko. Pandakauya muno muSouth Africa, ndakabva kumusha kwedu kumasvingo ndokubva ndachizotanga kushanda muno muGauteng but kuzvimaplots. Saka nerimwe zuva bosi vangu vakabva vandiudza kuti vainge vachida kuenda kuDurban kunoshanyira mwana wavo ainge ari kuuniversity. Vakakanganwa kusiya vakakiya sefa. Ndikaona kuti makange muine mari yainge iri musafe. It was 52,000 rands yainge iri musafe. Ndakangoitarisa ndikati ini ndava kutoiba. Ndaba mari iyi ndakange ndiine muzulu wandaifambidzana naye, saka ndakati ndombonowanda ikoko kwaainge achigara. Saka akanga achigara muSoweto, ndikagara pamba pavo. Sezvisineiwo akasvika pakuziva kuti ndainge ndiine mari, takasvika pakuspenda mari iyoyo. Zvinhu izvi pazvakaitika kudhara mugore ra2009, 52,000 yaita sekunge 1 million, but ndakaiparadza mari iyoyo yose muSoweto ndikasara ndisina kana mari. Midzimu ngaipi kaviri vanhu vaJehovha. Kubva ipapo kusvika pari nhasi zvinotonetsa kuti ndinge ndichiwanawo mari. Ndinogona kuita zvekuvaka, but kana ndikavakira munhu so kubhadharwa kwandinoitwa ndinobhadharwa pashoma nepashoma zvekuti unozogumisidzira dzimwe nguva wava kungoramwa. So kuti saka ndinoshandirei? Kushanda kwacho kwandinoita kana ndashandira vanhu havakwanisi kungondibhadharawo sekubhadhara kwavanoitawo vamwe vanhu. Tinokwanisa kutoshanda takawanda panzvimbo patinenge tichishanda, but yangu mari ndo inopedzisira kuuya. Saka ndikati imhepo because munhu wandakabira ainge ari murungu. Midzimu haipi kaviri. Kana wabata mari, please usafa wakaratidza mukadzi kana ari mukadzi muSouth African waunenge uchifambidzana naye, because anomeka sure kuti mari iyoyo waspenda. I thought kuti after taspenda mari maybe ainge achazoda kuti tinge tichizochata and everything, but akazotongo
ndirasisa mukoma akatotanga kutopinza zvikomba mumba, akasvika pakurarwa nechimwe chikomba ndirimo mumba. Ndopandakabva ndachizoziva kuti zvainge zvatodhakwa. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, mukoma Ruben. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma Ruben ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi muri sei? Please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndine secret yangu yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Ndine mukadzi, asi mukadzi uyo wandinorara naye akatofa. Ndakaenda paguva remukadzi wandakanga ndisingatombozivi kuti ainge achinzani kana kuti ainge achiri mupenyu ainge achigarepi. Ndakangonzi unongoenda paguva, so ndaenda paguva kudaro mukoma Nashi ndakabva ndachizotora ivhu ndikabva ndati iwe ndava kukutora zvandiri kukutora pano nhasi kuda kuti unge uchizova wangu. Saka usiku anouya kwandiri, zuva raanenge achida kuti tinge tichirara tose anobva auya kwandiri, then tinobva tachizorara tose, tinotoita bonde. Saka ndokuita kwandinoitawo mari. Ndinotofambawo nerimwe zibhenzi mukoma rekuti kana mukandiona ndiri parodi hakuna anombofa akafungidzira kuti ndiri munhamo, ndiri mumatambudziko. Pane zvose zvandiri kuita mukoma wangu, handina kana chimwe chandichiri kuda kuramba ndichiita, because hausi upenyu hwekungogara uchingorara nechipoko chemukadzi. Nhengo yangu haitarisiki kana iniwo pachizvangu kana ndikanzi ndinenge ndichida kurasa mvura zviya, ndinotambudzika wena, ndinenge ndichingoywira nekuchema, ndinotambura zvisingaite. So brother, kana muine munhu wamunoziva anenge achikwanisa kundibatsira, if you know anyone, please I am begging you, ndibatsireiwo mukoma Nashi nemunhu anokwanisa kubvisa mweya uyu, because ndakarombeswawo nomumwe mudhara wechirudzi muMalawian. Saka mudhara uyu iye kana akurombesa, you only do it once, unongoromba kamwe chete, hautendedzwe kuti unge uchizodzokera zvekare kumatare, unless kana kuri kunzi iye akakudaidza baba ati uya kumatare, ende kazhinji kana akudaidza kumatare panenge paine zvinhu zvaanenge achida kukuudza kana kukupa kuwedzera kuti unge uchiramba uchiita mari, but upenyu huri kurwadza. Too bad mukoma. If you know anyone wamunoziva, especially ng'anga inogona kubvisa izvi zviri pandiri, please ndapota ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava vari kuti ivo vari muno muSouth Africa. Hanzi vakaromba vachifungidzira kuti kuromba kuri nyore, mushure mekunge vaudzwawo kuti pano mumwe muMalawian uyo anoita zvekurombesa ikoko kwavanogara. Saka hanzi ndiri kutambudzika, hanzi pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichirasa mvura ndinorwadziwa zvisingaite. Ngatitaurei navo mucomment section. Vane imwe nyaya zvekare yavakandinyorera vakati, mukoma, ndakaramba calling yaMwari. Pakaipa. Hanzi pandainge ndiri form zuva ratakatanga kunyora maexams edu, musi iwoyo ndichienda kuchikoro, ndine murume wandakasangana naye. Murume uyu ainge ari munhu mutema, but ari mutema kudaro ainge akapfeka zvinhu zvainge zviri zvewhite. Akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizova mufundisi after my results abuda. Hanzi I was supposed to go to college, ku Bible school, but ivo vanoti vakaramba calling
iyoyo yeufundisi vakange vasingadi kuzoita mufundisi, ndokubva vachizotanga kuita zvemechanics. Saka hanzi ndakaramba calling yaMwari, vakazotanga kutambudzika kwava kuuya kuno kuSouth Africa. Zvakangooma hazvo veduwe, ndo imwe message iyo yavakanditumidzira. Ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo veduwe, vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.